pane nyaya iri kutenderera panapa iri kunzi vakomana vekurova 40 miliyoni yaya yaitaurwa yaifungidziro. So nyaya iri panapa ndiye kudaiso pari kunzi vanhu ava vakadeedzwa ne-anti-corruption commission zaki iyaya ichinzi ichiva investigator ichiva interview ichivabvunza zvaida kubvunza. Asi panapa ini ndiri kuzoona nyaya iri kubuda panapa according to opo chimwona ari kutaura kuti Chivayo aka to interview according to the sources panapa ebos atoti Zimbabwe's anti-corruption commission ZAC issued a statement saying that they want to interview Chivayo Chimombe and Mpof on the ZAC deal. Sources saying Chivayo was interviewed this week and ZAC is now waiting for Chimombe and Mpof. It is going to be a long weekend for all involved. Saka pamirirwa Mike Chimombe na Mpof kuti vauye vataure dzavo vachipindurwa ipapa. According to opo chimwona ari kutaura kuti masources ari kumuudza kuti Chivayo akato interviewa kudhara paka Chivayo pakatopera. Saka apa Chivayo akainterviewa asachiri panze kura kuti I think paitaurwa nyaya inoona kwanda kuti that is a delayed match. Aiwa pangu pacho tinenge tatoonera kuti hapana zviri kuitwa kungopiringishana piringishana but chokwadi chai chaicho nyaya idzi kune dzimwe haidzi dzinenge dzisingachavasungisedzi.